Right, people of the internet, gaiti gate ndopatinofara geta muchapedzisira makuziva every detail. You'll get ready. Then tinokiya lock yacho iriko kuside. Rinovhara so ubodai wapedza rinofanira kugara rakavharwa. Anyway, ndaburuka because ndakukuratidzai kuti manyowa akapera. Pane mota yemunhu yandiri kuavoida kutora number plate. Ndinombokanganwa sometimes, but apa ndo patinotora manyowa paya. Saka akapera, but ukauya unogona kungo hipi yakapera, but achiripo yekuti ukahara unotowana something. So ini normally ndotowana something. Otherwise, it's another beautiful day. Another beautiful day. Zuva rakanakisisa. Saka tinenge tichizongoona kuti tinosvika papi nhasi. Ideally toda kusvika papoint pekuti tagadzira imwe polytunnel then tagona kuidyara. Pandiri kuti kugadzira ndokureva aida kurotivheta kana kuti kuisakura, but at the end of the day tive taidyara taidiridza. Tinoisa rugare imomo because titori nematungo achona kudhara. Afternoon. Are you doing alright? I'm doing okay. How are you? Oh, weather's lovely, isn't it? It's a beautiful day. Lovely day. Lovely. Ndofunga carburetor haisi kusiya fuel ichipinda kuengine, because pandiri kuisa start up iyi iri kushanda, then after that haisi. So at least rimwe ramuka, I'll get a new carburetor for iyi. Kana kuti ndokavhura ndokanon'ona ndoona kuti kanoita sei, but probably not today because ndine polytunnel yandoda kusota. So it's good kuti rimwe riri kumhanya ndombomhanya neiroro for now. Saka guys, one down, iri rakushanda iri. Ranga rakambomira for some time. But rimwe racho iro rinoda kucleanwa carburetor, I think. Kunyatsoibvisa ndonyatsoicleana because harisi kusiya petrol ichibuda kuenda kuengine. But ndakaspraya carburetor cleaner riri kuita, saka iro richasota. Nhasi ndakumboshandisa izvi. Saka kucleana kwandoda kuita mupolytunnel umu. Iyo yakazara uswa iyo, saka ndichaishandisira old method yataiita. Taitanga tapinda nemowa tomowa uswa hwese. Kuita kuti paunorima unenge wakungodhila netwuswa tushoma. Saka ndozvandichaita. Saka ndozvandichaita. Lawnmower iripo iyi.
saka ndombomhanya nelawn mower ndodzoka ndotora generator ndoriendesa kuside ikoko, then panosoteka ndogona kumupinda futi nekarotavheta kadiki, because rotavheta hombe iyo haimanuvhike easy stereki mukati imomo. Saka because generator rakuita, it means karotavheta kadiki kanogona kupinda imomo, kongoti wa after ndamumowa motoita saka ndimusoti. Kati musote pa magadhi namanyama. Saka ndo zvamuri kuita munhu medu muya. Saka kwasara kakonaka, ndikangosota kakonaka then ndakutoisa maline, but otherwise makutodyarika. Ndamurotavheta, ndamuhara, kangosara a few things. And rega timbonoona vari kuita dinner. Pana vari kuita zvikunhuhwirira, pane vari kuitira ka small dinner, ka small chakuchakuti. Tikurakidzei. Kuti hakunanzva sausage nemawings hachanakirwa. Saka ndo patiri so far, nearly done anyway. Saka vari kuita small dinner vachingopedza vachanotora matungwa. Inini by then ndapedza kuside kunoko ndakugadzira makene emvura, then tovatadyara tovatadiridza, then will be good. Saka kwangosara kakona ikaka, then maybe nepa edge apa padoor apa, not kuti pari kudyarwa chin, but still panofanira kutoitawo bo. Otherwise ivhu riri very fertile. Wanga uri munda wese uyu tisati taisa mapolytunnel, and taisambonida kushandisa manyowa mumunda umu because mamuri fertile. Saka toziva kuti muriwo unoita, because mazi muriwo akaita next polytunnel yacho ye-white anga ari bo zvekuti. Saka muno murugare todyara nhasi, then we see how it goes. Right, saka ndaisa maline angu, ndaisa 5 lines, ziri about, ndofunga kuti from the edge about 30-40 centimeters from the edge, then in between I think inongorange around 40 to 50. Saka paita 5 lines. Muriwo unoda space kuitira kuti mashizha akure. Wakambobatanidzawo stereki unoita mudiki. Saka ndakuita maline acho. Ndotaka ndaita nehara, then ndozoita nebadza, then kwakuzongoleya matungwa mukati.
Yeah? Okay. Aya malaini edu kasarangoita nebadza kuti aite dhipa penta kutodyara. Hanzi chikafu chaita saka timbonoona kuti tiri kudyei. Ndozvonakidzira kuuya kumunda izvo. Hanzi makadini vabika? Right, ndadzoka kubva kudhina. So far ndo malaini edai. Aya ndekungomaka. Saka ndakuya manje ndichiita nebadza. Tienda dhipa. Kuitira kuti izvo ndozongonotora muriwo ndichikana ndichifushira ndichitoenda takadaro.
Right. Saka tapedza malaini edu takunotora matungwa. Tino rimindana, tinorakidzana kuti ari kupi. Right. I'll need this. Today ndikutora yemuno. Right. Tichatora atikure yacho first. Apa akazara apa. Murikuona? Yes, matungwa. Nice size as well. Yeah. Okay, ndozokurakidza enda kumadyara. Alright, for now tombonodyara uyu. Tatora 1 kabucket. Tonongoleya, not yet kudyara, kungoleya pamusoro. Toona kuti izvo anokwana here. But whether akwana kana kuti haana tiri kudzoka kuzotora mamwe, depending.
saka so far tangoleya roughly. Saka ndakutanga manje kuchidyara then ndozongokuratidzai zvamuground. Saka first line ready radyarika iri iro kunobuda uko. Saka ndakudyara esaya then ndozongokurakidzai ndapedza. Guys, tapedza kudyara 5 lines dzedu, kwasara kungodiridza. So it's come out nicely as expected. Saka patichadiridza mvura ichanyatsoenda imomo nokuti ndandamuchera gomba rakati o. Saka pari soft pabva kudigwa. Saka ndakudiridza, then we'll call it a day. But that's progress because intention yanhasi yanga iri yeku clear munomu kumurima nekumudyara, and so far so good, although my generator amuka but undulator down. Well, not really. I'm happy kuti amuka. It means kuti it's not nyaya yekutsvaga rimwe generator, kwasara kungodwela newaya yekuti adzokere back to working perfectly. But so far so good. I think I should be done in the next 20-30 minutes. I think it's about 5:30 p.m. on a Sunday. Saka job well done, I think. Ndidiridze then ndorongedza zvinhu ndoenda. Ndikasvikawo kumba by 6:30. Inenge iri win-win. Guys, tapedza kudiridza. Aminoti zviri kuoneka ndiko jabwa. Tadiridza. Uri kufara muriwo. Saka that's it for today. Yeah, 6:20. Yeah, first time kubata time. Well, don't ndaibata because pane a few things that I still need to do. Maybe 5 minutes. So ndikagona panapa na 6 ndinenge ndarwisa. Muriwo uchaita, there are no two ways about it. First time kuisa rugare polytunnel inoi. Mamune tsunga last year. But tsunga yacho yakazodyiwa nemakonye. Tikanonoka kuidyara anyway, ende tinozonyanyita take care of it. Because imwe muriwo yacho yanga yakangowandisa zvokudaro. Saka muchaona growth yeuyu. Ndo first chinhu chatadyara besides maseeds atakasowa this year. So season this year rugare is the first thing chatanyatsodyara. Zvimwe zvese zvakagadzirika zviri ready to go. Uyu munda uyu tichanyatsoronga. Ndaida kuisa rugare futi papa, but maybe ndichazongoisa something else. Last year pamba nemadomasi nemabutternut nemanhanga. Saka nemaonion aya amakaona nichidzura. But amen, tichazoona kuti toita sei. Pari ready to go. Kumiri uko kuri ready to go futi. Sorry amanheru saka haichanyatsobude. Tozokontinue next time. I'm sure I'll be here a couple of days after work. Week ratiri kupinda ivi. Otherwise, thanks for watching. Vasina kusubscribe, ingo subscribe yo. Mo share, mo comment kana muchikwanisa. Thank you. Bye.